Hello guys, how are you? Welcome to our channel. I'm Sally. If you are new here, you are welcome. Join us, new subscriber. Kana magara muchinditevera ndokutendai nerutsigiro rwenyu. Right ne nyaya pana pamazano nichambopota nichienda kudare kwa Chief Gwesela nichinotora Nhau dzeko ndichikupakurira pano pa channel pedu. Right, ndasangana nenyaya ya Vitalis Skosana na Taurai Moyo vose vari muno mushombe vachi mirisana pamberi pedare ra Chief Gwesela. Vitalis anosungisa Taurai hanzi ari kudanana nemukadzi wangu. So pakatsvagwa proof yekuti uri kuti mukadzi wako ari kudanana na Taurai sei zvikanzi nokuti akamutsvagira basa. Mukadzi wangu akatsvagirwa basa na Taurai. Taurai achiti ainana kutsvagira mukadzi wake basa. Ndakango mukadzi wake akauya hanzi akauya ndini mukadzi wangu akati ndiri kutsvaga basa handisi kuchengeteka pamba. Murume wangu asi kundichengeta pamwe chete nemwana saka ndaunotsvaga basa ndizvibatsira. Taurai chakakwanisa kutora namba dzake achipa mukadzi uya kuti fonera vanhu vakati vanogona kuwanisa basa. Saka papo manje kunonzi Taurai akazoonekwa ari kunzvimbo yebobis aine mukadzi waVitalis kuda vaienda kwacho kwavainoratidzana basa. Taurai achitotamba player the father role kumwana waVitalis. Saka izvi zvazotsamwisa Vitalis akati anorega ndikuendese kwaMambo anofanira kunoripa. Saka kwaMambo kwacho Taurai akazoti no what, this guy ibasa rake rekupomera. Hanzi ndisini wekutanga wari kupomera kudana nemukadzi wake. Ajaira kuenda achipomera vanhu achibhadharwa mombe. So it's sort of like a business kwaari kuti anopomera munhu kuti anodana nemukadzi wangu achimubhadharisa. So achibvunzwa pamhiri pedare saka iwe Vitalis zvauri kuti mukadzi wako ari kudanana neuyu uchiri kuda here mukadzi wako? Mukadzi achizobvunzwa manje kuti sei uchinzi uri kudanana neuyu zvikanzi baba ava havandichengete. Izvezvi ari kugara kwaklava neumwe mukadzi wari kuita business naye kokore retakshop here or whatever. Saka haachatouyi kumba izvezvi kumba kutorina kana hembe yake kana hwani. Tachongosangana pano padare Mambo munhu uyu achinditi ndinodanana nemunhu uyu asi kutaura chokwadi baba ava vatondichengete zvachose. So is it kuti mukadzi uyu aitoti yes ndiri kudanana naTaurai nokuti baba havandichengeti? Kozo kabvunzwa kuti uri kudanana here nemunhu obva kutaura kuti murume wangu handichengete? It's an obvious kuti panini zvinenge zviripo, hanzi panopfungaira pane moto. So Vitalis, mukadzi waVitalis anoti mai vanodanana nemukadzi uyu nemurume wangu uyu ndinotovazeza kuvasvikira nokuti vanotori munhu mukuru stereki kwandiri anotengesera ramai vangu. Saka handikwanise kusvikako nokuti Mambo vakanga vatiwo mukadzi uyu aende anotora zvinhu zvake kana kuti atonogara pane murume wake ipapo. Mukadzi she is 23 and murume she is kuma late at 20s ikoko achiri vechidiki. Saka musha waputswa nokuti murume awana sugar mama yaakuita ake naye business naye maybe. Si vanogona kuchengeta vakadzi vanenge vasara vachiita ma 1 2 3 zvaunokonewa iwe semurume vacho vari muraini vanozviita. Ndozviya zvinonzi mukadzi kana maroorana nemurume garai mese pamune mari muri ipapo taibhurugwa nebhandi. Nokuti mukadzi wako paanozoda kunzwa kuda bonde unofunzira kuti anoripowanani. Paanoshaya salt, paanoshaya wekuudza unofunzira kuti anoudzani. Anoudza munhu ari padhuze, anoudza munhu ari close kwaari anosvika achimunzwira tsitsi achidi ari a shoulder to lean on. Iwo uchitadza kuplaya your role as a man. Saka Vitalis akatongoudzwa naMambo straight forward kuti you know what, you don't have proof yekuti Taurai anodana nemukadzi wako. Saka zviri pachena ndezvekuti iwewe imbo player your role as a husband kumukadzi wako. Umupe zvakafanira kana riri bonde mupe kusvika aneta kusvika agutsikana. Kana iri mari ziva kuti iwe ndiwo musoro wemba unofanira kumutsvagira mari uchimupa nekumuchengeta nokuti ndo wakamutora. Right, mukadzi anga asina hama dziri kuno mukadzi amubva kuzaka and all the way kusvika kunoku haana kana hama yekuti inokwanisa kumumirira kana kumubatsira. So the best solution yakaona ndeyekuti inini murume asi kundichengeta saka inini bheta ndinotsvaga basa.
ndizvichengetere mwana wangu. So varume mudzimba umu, please take care of vakadzi venyu. Kana watora mukadzi uchiti ndokuda ndichakuchengeta, muchengete, muchengetane. Kana riri business, ibusiness rudzii raunoita noumwe mukadzi weukoko, chero musingadanani, zvine chimiro chakadii chekuti unotosiya mukadzi wako unoita business noumwe mukadzi, uchisiya mukadzi wako? Business ngariitwe iwe nemukadzi wako muchiwirirana, muri pamwe chete. Ndozviya zvinonzi vanhu vatema takarasikirwa chose. Kana munhu akangoita mari chete akutofunga kuwanza vakadzi. Varungu vakaita mari vazhinji, vanoinvesta mari yavanoita mainvestments avo vari pamwe chete aine mukadzi wake one, achiita zvinhu zvake, achiwanza chete makambani nemabhizinesi achikura. Manje isu tinowanza vakadzi kunyanya kudarika kubhizinesi racho. So guys, let's talk macomments. What do you think nemurume uyu akupengesana na shuga mama achisiya mukadzi wake? Iyambiro ipi yamungapa kuvarume vechidiki vanosiya vakadzi vavo vachiinda kumashuga mama? Icho chii chinomboita kuti varume vasiye vakadzi vavo vachienda kuvakadzi vadiki vachisiya vana vechidiki vacho? Hatikurudzire chihure. Let's talk macomments. Much love. Bye.